musha ninyika fu ai mgogo itakabuda vanenge vari pasati sozodini amozotumwa ozotendai ozosaroida. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makadi vanzvadzi. Tiripo makadi. Ndiripo inini. Munonzi mai ani? Ini ndinonzi mai vanokutenda. Mai vanokutenda. Vamwe vanondiziva nokuti Maitanya. Maitanya. Kumushande kupi? Kumusha kwangu kuZvombe. Kuzvombe papi? Zvombe tiri kuSt Jude's paMabisa Clinic. No. Munotosvika paJuwero paya? Tosvika paJuwero. Tobva takwira tibva paJuwero paya. Tokwira dzinoenda paMabisa Clinic. Clinic inosikira kuti Mancama Clinic. Handiti ka. Kuri kunaya? Ya. Mvura iripo. Hamuzoshayawo chokunonga-nonga. Hazvizoshaya. Handiti ka. Aiwa tinotenda. Ndiri kuona vanzvadzi makanditsvaga nedambudziko rakakuwanai mukati memhuri menyu. Radaro rakutozobereka futi rimwe dambudziko pamusoro paizvozvo. Sekutaura kwatakamboita pafoni pepe. Chekutanga dambudziko rekutanga amai nokutenda rakamira sei? Dambudziko rangu rekutanga hanzvadzi yangu yakarara nemwana wangu. Okay. Hanzvadzi yenyu makaberekwa mudumbu rimwe chete? Mudumbu rimwe chete, baba vamwe chete. Akura zvakaita sei? Izvezvi ane 21. Akazviita akanga ine 18. Ane 18. Alright. Akarara nemwana wenyu. Mwana wenyu ipapo akanga ine makore mangani? Ipapo anga ine zvakaitika muna August. Mwana anga ine 11 achikwanisa 12 muna September. Okay. Makazviziva sei? Kuti ndizozviziva. Vana vaigara kumusha kuna mai vangu. For a long time. Chakatanga kuita kuti ndive nemasuspect ekuti something wrong kuvana vangu. Ndeinetsana namama kuti ndindoda mwana kuholiday ayapa. Imi maigara kupi? Ndogara kuno kwaRara. 2023 ndikarohwa nemota. Mwana apedza kunyora grade 7. Mama mwana anga auye kuna ndibatsire vakaramba. Saka zvakaramba zvichindidya mwoyo. Saka ndakazokwanisa kutora vana. Mwana achisvika akasvika iri Saturday. Sunday pataenda kuchurch. Ambassadors Embassy, Church of All Nations. Notungamirwa naApostle Dwe. Apostle Dwe ndovanditi muvhangeri ndoda kunamatira vana vei. Pakuvanamatira vakabva vandiudza kuti mwana uyu akaabuswa sexually. Chakabuda pekutanga tiri chiprofita. Okay. Naapostle anonzi Apostle Wanda Dwe. WeAmbassadors Embassy. Zvakuda chiri chiprofita kudaro. Ndakaenda kumba ndabvunza mwana. Mwana ndobva aita sei? Aramba. Ndoti ndimirepo. Makanga muri mukereke? Hongu. Ndobva munhu waMwari angokunhongai? Ndobva munhu waMwari akanamatira mwana. Mwana anga aripo? Mwana anga aripo. Okay. Ndo wiki rasvika vana kuno vachibva kumusha. Vakasvika iri Saturday. Sunday muchienda kuchechi. Pavakanamatira mwana. Ndo pavakandiudza nyaya iyi. Vakatondideedza. Alright. Vakati nhau dzakadai handishambadzire kuitira kuti mwana agone kutotaura nyaya. Mwana ndobva aramba. Ndamubvunza nderekomba. Ivo vakati chii? Vanzi apostle vanzi pastor? Apostle Dwe. Vakakuudzai sei? Vakati chii mashoko avakati sei? Avakataura. Mashoko avakataura vakanditi mwakasvikomubvunza nditi mwanangu. Ndinokumbirawo kuziva zvaiitika umugere kumusha. Kumusha mama tanga takagara hedu zvakanaka. Ko hapana here zvimwe zvinhu zvaiitika pauri zvingava pakuti pamwe wakabatwa nemunhu akarara newe kana kushungurudzwa neimwe nzira zvingaita kuti zvikushungurudze mupfungwa dzako. Zvikanzi mama ndiri raiti hapana zvakaitika pandiri. Saka ini ndakabva ndadzokera kuna Apostle. Kati Apostle
mwana ari kuti hapana zvakaitika zvikanzi aiyo imi michiita kuti mwana aite shamwari yenyu motamba nemwana zvakanaka mwana achataura ega chokwani chakaitika zveshuwa ndakavaka ushamwari nemwana wangu zvekuti chero nazvino mukamutarisa mwana wakuti anotogara pamakumbo anotoswera akagara pamakumbo but ndo first born pese pandinoenda pese pandiri ndiye akutodzinga vanini vanoti sai ndiri kuenda namama ndikuda ndiwana kuti mama ndotevera mva ndavaka ushamwari naye zvakanakanaka then musi wa 27 December pandamubvunza mwanangu ndiudze chii chaitika uri kumusha nokuti pakati pese apo nokutamba navo zvakanaka kwandaiita pane dzimwe nyaya dzaibuda asi nokuti haisiyo nyaya yandaiita sei yandaida ndaizviziva kuti kubuda kwadzo zvishoma nezvishoma kuchasvika pakuburitsa nyaya yandiri kuda ndakamubvunza mwana pandataura naye zvakanaka kuti mwanangu mira ndikuudze kandiudza nyaya iyi handimbokurovi handimbokutuki haisi mhosva yako zvinhu zvinowanikwa ndikumbira kuziva uchokwadi pana ndokubva nditi mama ndisekuru vadiki ndisekuru Bhudhiza sekuru Bhudhiza akaita sei sekuru Bhudhiza vakarara newe gogo vakanga vaendepi gogo vakabuda vachienda kumusangano ndatasara tina sekuru ndokubva vatuma vamwe vana vese handizivi kuti vana vakatumwepi iye ndokubva asara pamba ndokusara ndokumupinza mumba ndokurara naye wowo saka vakazviita kangani mwanangu svika sekuru vakarara nenikafu zuva rimwe chete here aiwa mazuva akasiyana nyaya iwo wakakwanisa kuudza ani wawakakwanisa kuudza saka munhu wandakakwanisa kuudza musi wazvaitika chaiwo wokutanga munin'ina wangu wandinotevedzana naye ndiwo wandakakwanisa kuudza pazuva rega rega razvaiitika munin'ina wangu ndaiita sei ndaimuudza ko gogo gogo handinakukwanisa kuvaudza ndakatya kuti gogo ndikavaudza kuti sekuru vandidai gogo vanogona kuita hasha vakandirova ti oraiti mwanangu hapana chakaita sei chakaipa pandagara nemwana wangu saka ndakazosimuka nemwana tikaenda kumapurisa ekwaboka tasvika kumapurisa ekwaboka vakatinyorera tsamba ndokubva taenda kuhospital taenda kuhospital vakamutarisa vakati zveshuwa izvi zvakaitika zviri kutaurwa nemwana ndokubva vamupa mapirisi avakamupa vatadzoka kumapurisa ekwaboka nemapepa atakapuwa kuchipatara mapurisa ekwaboka achibva ati chiendai munovhurisira dhoketi kuzhombe kwaJoel kunova ndokwakaitikira nyaya ndokunotsvagirwa musungwa chaita kuti ndizokutsvagai hanzvadzi zvamunondiona baba vevana ava vakashaya karo handina chandinacho kuti ndisimuke nemwana tiende kuzhombe kunoripota nyaya kunoda zvifambiso ine handina chandinacho mari yekuti ndifambe nemwana handina ndozvaita kuti ndikutsvagei ndichitsvaga kuti ndiwane kubatsirikana ndiwanewo kumiririra kodzero dzemwana wangu semubereki wake handiti mwana aziita open up kuti amai ndakabatwa chibharo nehanzvadzi yenyu vanhu vasekuru vake makadzokera here kunokonfema kuna apostol ndakadzokera musi weSunday ndandinavo ndakati apostol mwana azoita open up ataura kuti ndo zvakaitika saka apostol mashoko vakataura kwandiri vakangoti muzouya nemwana ndomukanzera ndotaura naye ndombomunamatira kuti ahile mwoyo wake agone kudzokedzana pfungwa dzake semwana handiti manzwa mwana wenyu achitaura azobuda pachena kuti sekuru ndo vakandibata chibharo
and uyezve akataura kuti iye ambuya handina kuvataurira. Imimi amai venyu makazosvitsa here nyaya yekwavari kana nehanzvadzi yenyu zvakare kuti ko chii chawaita pamwana wangu? Hanzvadzi yangu handina kukwanisa kutaura naye sokuti line ranga rine nhamba dzake rakarasika. Line ranga ranaro izvozvo harina nhamba dzake. Iye izvezvi kutaura kuno paakaita nyaya yemuri August iyeye akabva akwira akaenda kuSouth Africa. Saka kutaura kuno ari kuSouth Africa ndakwanisa kutaura naye. Asi kuna amai ndakataura navo. Nehanzvadzi yangu hombe wandinoteedzana naye ndakataura naye. Hanzvadzi yangu wandinoteedzana naye ndiye akazonosvitsa nyaya iyi kuvasikana vari kuSouth Africa. Saka pandakataura nehanzvadzi yangu mukuru ndozvaitika. Akanditi alright, mina tigoona zvokuita. Pandakaenda nemwana kuchipatara zuva rekutanga takasvika svikai pano pari kuzara. Saka dzokai mangwana. Ini zvandareva kuti mai handi. Ndakabva ndati chireka ndifonera hanzvadzi yangu. Chakandisira $5 zvaipa Eco Cash. Inogona kuita sei? Kundibatsira ndiwane kufamba nemwana kuenda kuchipatara. Pandakambofonera kuti ndisiro kana $5 zvaipa Eco Cash. Chikanzi kuda kuita sei? Ndaenda nemwana kuchipatara. Chikanzi arwara. Nyaya iyoyo yandakakudza. Akabva ndidaira kuti ubenziwa watanga. Ibvo ndandisingazii kuti benzi rakadaro. Kana rumwe bva wasiyana neubenzi ihwohwo, kana wakuita zveubenzi ihwohwo, inini usandifonera, usataura neni. Ndobva akata foni yake. Asikana vekuSouth Africa, munin'ina wangu anoteerana neni, anoniteedzera mashure kwangu, akabva andifonera, vanzwa nyaya. Zvikanzi, ndozvawafunga nevana vako, marangana kuti musungise hanzvadzi. Zvino uyu mwana wangu, kana ndakamutarisa, upi manje achiva hanzvadzi haasungike ende haabatwe. Asi iwewe chiziva kuti ukama hwedu newe hwaperera ipapo. Iwe ukafa vana vako vachakuviga vari vega. Vana vako vakaita problem vanozvionera. Kana vazoita problem iwe wazofa wozoziva kuti havana amai, havasisina mai vanosara vachivatarisa. Ndikati si wewe sei wazodaro, ndanga ndichikutarisira kuti ucharwadziwa nokuti mwana ndewedu tese. Mwana wangu, mwana wako, kusei wabatwa nemweya wakadaro. Zvikanzi iwo ndo zvandatokuudza. Kumba kwedu you are bandi kunosvikako, vana vako they are bandi kunosvika kumusha. Wozobvunza mai vako vakuudze kuna baba vako. Inini mai vakandiudza kuti wewe hausi mwana wababa vangu. Chivabvunza vakuudze kuna baba vako. Ndo mashoko akataura. Munin'ina wenyu ane vana? Ane mwana wani, musikana. Akati kana iwewe ukafa vana vobva vaziva kuti havasisina amai nekuti kwandiri vakauya handizovagamuchira. Akamuudza kuti imimi muchamutangira kufa ndiani asara ari mupenyu? Handizivi. Ndo mashoko akataura. Kama iye anenge achiziva kuti ndichatanga kufa kana pane nzira dzaari kuita kuti ndife, handizivi. Iyeye munin'ina wenyu kubva muchizvara vana venyu vatatu, murume wenyu achishaya, ndipei chino 1 chaakakuitirai pakuchengeta vana venyu? Hapana. Saka chaangazoda kuita mafa chaarotodza kuita izvinezvi muri vapenyu chii? Handizivi. Iye hanzvadzi ane wokutanga wokuti zvawauda kuita nenyaya iyi wakuda kungwarisa, iye ane mhuri? Ane vana vangani? Ane mwana wani, musikana. Aizvo. Wenyu akabatwa chibharo musikana, wemunin'ina wenyu musikana, wake hanzvadzi yautaura izvi musikana. Sei zviri kuvanetsa kugamuchira dambudziko riri kusangana nemwanasikana ivo vakatarisa vana vavo? Kana vakatarisa vana vavo vachivaudza nerimwe mazuva kuti ndo zvandakasangana nazvo, vangati chii? Ipapo zvandinetsa zvapedza zvaakundipa pfungwa yekuti maybe zvakaitika anga ari muri mandini. Napedza ndakufunga kudaro.
kuti pamwe inini ndanga ndiri murema ndaitarisira kuti semunhu kurumidza kwangu kumuudza ndaitarisira kuti semunhu wamufundisi achakurumidza kuidavira achakurumidza uibatawo zvakanaka kudai anga ari mwana wekereke aiibatawo sei mufundisi kawo right mati hanzvadzi yenyu mufundisi ohongu anonzi ani zita rake rizere anonzi promise moyo promise moyo asi kubulawayo kwaari mufundisi anomuziva nokuti nyoni promise nyoni saka vanonzi mufundisi nyoni pastor mufundisi nyoni mufundisi nyoni kereke yavanotungamirira inonzi chi inonzi salvation new salvation iri ziyoni yetambo iri mashoko aya akataurwa namufundisi tisati tapinda munyaya yevana venyu alright ngati tichimbobuda zvishoma munyaya yemwana wenyu akabatwa chibharo nehanzvadzi yenyu ukama hwenyu namufundisi nyoni inova hanzvadzi yenyu ari kutungamirira kereke yenew salvation wakamira sei izvi ndiri kuti tichitaura zita rake nezita rekereke raanotungamirira kuti vanhu vazvizive nekuti hatidi kuti chivi ichika ichi tichifushiridze kana kuti tichizore bhata kana kuti tichizore lipstick toda kuti vanhu vabva vaziva kuti ramangwana kana vachinge vazosiya vanasikana vavo mukereke vazive kuti chi munhu uyu ane nyaya yekumba kwake yakirase yakavharirisa yes ukama hwenyu nehanzvadzi yenyu pasati pane dambudziko iri wakamirawo sei ukama hwangu nehanzvadzi yangu munhu wokuti handisati ndakambotukana naye hatisati takambonetsana kushanyirana zvedu aiwa hatishanyirane zvakanaka ine hasati ndamboenda kumba kwake asati amboya kumba kwangu asi patinosangana kungava kumusha pangava panhamo pangava papi hatisati takambotukana pafoni anosindiudzawo matambudziko ake ndichimuudzawo matambudziko angu tichibatsirana handiti uyu nyakubata mwana wenyu bharo nemi amai vacho ukama hwenyu hwakamira sei ukama hwangu naye tisati tapinda panyaya iyi wanga hwakanaka mwana wekuti achienda kuchikoro ndini ndaiziva kuti ane bhuku here ndini ndaiziva kuti ane unifomu here ndini ndaiziva zvese zvake ndichienda kumusha ndichibvawo kudhorobha ndasvikawo pamusha ndine sinika rakanaka eibva nditi sisi iri ndikaritora iri harionekwa kuti nderechikadzi tisheti iyi ndinosara nayo ichi ndiri kutora zvese taiitirana semwana wamai vangu kana 2023 December paakadzoka kubva kuSouth Africa akatombodzoka muna December 2023 ndo pandakanga ndarohwa nemota paye marwadzo munyama anga asati apera akatondidedza tikasangana paroadport nanda kuziva kuti ane nyaya dzaakaita kare akatosiya mutengero wechikafuwo chemumba akatondisirawo $10 mumaoko mosarawo sisi muchiona kudi kurarama akatouya uri musi wa15 December akatosiya andibatsirawo mumba ndikamukwidza akaenda kumusha ndandisina dambudziko naye chikonzero waenda bvunza mubvunzo iyoyo mainokutenda vamwe vanowanzoti chombo kana kuti weapon inoshandiswa nehama dzechikadzi kana kuti vamadzimai kazhinji kana vachida kufikisa varume kufurema nyaya yerepu nekuti imimi zvichida nehanzvadzi yenyu munogona kunge makatadzirana maane grudge bva mati ndichakubata manje makuda kushandisa dangwe renyu mwanasikana kuti iwewe chiti wakabatwa chibharo nasekuru ndosaka ndati ndichida kuziva kuti ukama hwenyu nehanzvadzi yenyu wakamira sei zvichida mune tumagiraji tikwendo maiti ndichakupedzera kana ndikakubata handina kana dambudziko naye zvachose kana neniwo pandakazvinzwa zvakandirwadza nanhasi zviri kundirwadza nokuti zvinhu zvandaisafungidzira chero vana vangu vari kumusha ndichisvika kumusha zvinhu zvandaisafungidzira handaiva nefungidziro nazvo ndaingowana vari sekuru nevazukuru handina kuziva kuti izvi zvakabva nepi handina kuzviziva shoko rakazosvika kuna amai shoko rakasvika kuna amai vakati uchii vachitambira nyaya yekuti muzukuru wavo wavaigara naye aibatwa chibharo nemwanakomana wavo wavaigara naye zvakare pekutanga vakanditi iwe nevana vako marangana kusungisa mwanakomana wako handi mazvinza zvindataura vanati mama dai manga muine vanakomana vaviri maiti tarangana zvino umwe chete kwandiri ndi baba
ndiye wandinototarisa kuti baba vakafa nhasi ndiye ndo vasara vari baba kwandiri. Kunyange zvazvo baba vaine vamwe vanakomana varipo, asi uyu kandiwo mudumbu ramai vangu. Ndadii, ndapomera. Vekuamai guru. Tine hanzvadzi yangu inowanzogara kumusha zvakanyanyisa vekomai guru. Ndova ndogotwe raamai guru. Ane mwana zvakare mukomana akainzana nehanzvadzi yangu yanditadzira ishi. Pamba panouya vakomana vanofudza mombe. Dai taida kurwadzisa, dai taida kufurema, dai mwana aida kunyepa. Akadii kunyepera vafudzi vemombe vanouya vachifudzawo mombe dzepamba. Kwaamai guru kuna hanzvadzi yangu iyi kune mukomana wemombe zvakare anofudza mombe. Kureva kuti musha wedu isusu unoita vashandi vaviri vechirume vanofudza mombe. Akadii kunyeperawo ivavo, ozonyeperawo hanzvadzi yangu uya itobika sadza achitopakurirawo sekuru sadza, ozowanyepera nhasi. Kwadii kunyepera vamwe vese vakomana vemombe vanouya vachifudza mombe pamba. Vamwe ndiana baba nhingiwo vemuraini vanouya gogo mazuva ano hamuna munhu, tiwanewo kubatsirikana, tumasenziwo twamunotipa kana tiwanewo kurimisana vachifudzawo mombe. Handiti akadii kunyepera vanhu vese ivavo, ndo panoitawo mubvunzo wangu. Vakapindura vachiti yama ipapo havana kundipindura. Vakangoramba vachiti muri kunyepera mwana wangu. Saka ini ndakazopedza ndakuvati mama, ini ndakupedza ndakufungawo kuti pamwe pamairamba nevanhu nyaya maiita sei maiiziva kuti ndo zviripo. Vana vakaenda kuna mai vavo zvichanobuda. Wakati aiwa kwete baba vangu havana chakaipa chavataura. Handidi kuvanyepera. Baba wangu ndibhishopu. Zvamuri vana vevafundisi, zvamuri imba inoziva Mwari. Ichokwadi. Baba vangu havana chakaipa chavataura. Baba vangu vakangonditi mwanangu, idambudziko rakuuya, asi dai wambouya ndounawo chiso chako urege kunyanya kurwadziwa, ndambotaurawo newe pamwe teibudawo neanza iri nayo. Ndo mashoko ataura nababa vangu. So amuoni here kuti hanzvadzi mufundisi Nyoni vakataura kuti zvauri kuronga izvi, kuzoti munin'ina wenyu akataura kuti uyu haasungwe. Handiti iwe ukazvisa hausisiri kana kuti enda unobvunza amai kuna baba. Handiti baba ndokuzotiwo mwanangu dai wauya tambotaura zvichida tingabude neanza. Ngati tine mashoko ataurwa Esaya mazonotaura nababa venyu imini. Baba vakuti amai nokutenda usasungise hanzvadzi yako. Munoti chii pasi nekudenga tibva tazvinyora pasi pazuva ranhasi kuitira mangwana kuti mai imimi makati zvakati ko nhasi tiri papi. Ipapo ndiri pakati hanzvadzi yangu. Uyu mwana wangu ndinoda ukama wakanaka naye mangwana. Iye hanzvadzi yangu ava ndimai vangu, uyu munin'ina wangu. Ndinodawo futi zvakare ukama wakanaka naye mangwana. Saka ndiri pakati, ini ndatsva kumusana, ndatsva kudumbu. Uyezve handizivi kuti dzimwe hanzvadzi vana vababa vangu nevekwababa mukuru nevekwababa munini vachaitambira sei, ko ana sekuru vakaberekwa amai vachaitambira sei. Handisati ndaziva. Nekuti panyaya dzakadai dzekuti mwana abatwa chibharo nehama, kutyorwa kwekodzero dzemwanasikana kekutanga. Kechipiri, kodzero dzake zvakare dzinotyorwa futi nehama. Maisa musoro pamwe chete moti usasungise hama yako. Ndopandira kuti ipapa nekuti kodzero dzemwana dzokuramba dzira
dzichichorwa dzichimbunyikidzwa sandoda kunzwa kuti imimi nekuti ndimi amai ndimi gadheni yemwana danho ramungatore kuti mwana wenyu agozotiwo kana kutora mafimo kuti dai pasina amai vangu ndaigona kuramba ndakambunyikidzwa mukati meupenyu hwangu. Ndokusaka ndabuda pachena nenyaya yangu. Tinotenda. Kubuda kwangu pachena. Dzimwe nguva imiwo mungandipa umwe mufungo kana umwe munhu angandipa umwe mufungo zvingasunungura imini zvikasunungura mwana wangu nekuti inini ndine ndacha. Mwana wangu mukamutarisa izvezvi kubva achiuya ndine chinhu chadai nyatsoongorora paari zvekuti kana vavakidzani vangu vakasvika pavakanditi mwana uyu ngatimbomirai kumuitira hasha timbomutarisa kusvika tanzwisisa kuti chii chiri kuitika paari munyatsoona kuti akadistebheka mentally. Mune vanasikana vangani? Vanasikana ndine 3 vese vanasikana. Vese vanasikana. Kureva kuti pazuva iri mufundisi vakangobata tsanangudzo dzeuyu chete havana kubatawo zvevamwe avo zvichida hanzvadzi yenyu yaipfuuridzira yaisanganisa. Right. Ipapo mufundisi vakapapatsanura zvakakwana. Okay. Kuti ava handisi kuona dambudziko. Ndine munin'ina wake vakatogara vatsanangudza kuti uyu muviri wake ndiwo usina kumira zvakanaka. Okay. And for sure gore rapera rese rapera ari ma-up and down. Okay. Kuenda kwaRara hospital. Okay. Zvekuti kunosvika November vakatomira kuenda kuchikoro pakati paNovember nokuti zvikoro zviri kwedu maprivate zvoda kubhadharwa pamwedzi. Saka inini kuti ndichienda kuchipatara everyday because dzimwe nguva ndaenda everyday nekuti ana chiremba vainge vachida kumutarisa nematests aaitwa ndichienda kuchipatara everyday ndigone kuwana nguva yekutengesa zvakandiremera ndinorarama nekutengesa. Uyu aigona kusara akatengesa asi kutengesa kwake semwana aigona kutengesa zvoitawo zvishoma paitawo pashoma inini ndo pandaisvika kuti ndotakura ndotransport kuenda kuchipatara zvokuti kuchipatara ndakasvika ndakaremerwa ndikasvika pakunokumbira rubatsiro kusocial welfare ikandibatsira pakumurapisa nanhasi ndo inotondibatsira pakumurapisa. Baba vati varida kuona chiso chenyu mutaura zvimwe mungabude neanza sekufunga kwenyu yamungabude nayo pakutyorwa kodzero dzemwanasikana wenyu ndeyekuti chii kana kuti mashoko amuchanotaurira baba venyu imimi ndeyekuti chii? Panondiremera mukoma nokuti ininiwo saamai ndinorwadziwa nemwana wangu kumushawo amai vari kurwadziwa nemwana wavo saka inini ndiri kuti mwana wangu amai vari kuti mwana wangu. Ende patoti paitwa sei tichinzwa kusaidi kwenyu mimi kuti moti wangu ngaachirwadziwa zvopera zvakadaro wenyu oramba achitenderera nenyika zvake ari pajona apa. Ipapo panondiremera mukoma. Ipapo panondiremera. Kunyangwe zvazvo ndikanzi ukama hwapera dzimwe nguva tikagara pasi ndichifunga ndinoona sokuti hwakapera kare kugona kubata mwana wangu kundiudza kuti hapana ukama kuona imi magona kunobata mwana wanzvadzi yenyu hamuna kutanga kutyora kodzero dzemwana. Inini kwandiri noti haana kutanga kutyora kodzero dzemwana akatanga kushora inini kusvikira pekupedzisira akashora baba vangu akavadzikisira kusvikira pekupedzisira akashora amai akavadzikisira iyeni pache zvangu haana kunditora sehanzvadzi yake. Dai akanditora sehanzvadzi yake iye aifanira kuzvitora seamai vemwana
musinganyanyizopinda zvenyu mazvirisitiri mati pamaitaura nemwana makapika tumwe tunhu tusinei nenyaya yamanyanyoda tunhutu tingati twakamira sei tunhu twakanaka tunhu twaipa ukama tunhu here twamunotozvishorawo nezuva ranhasi kuti asi dai ndakaziva kana kuti dai ndakazviona ndakatora vana vangu ndakatambura zvangu navo tiri kuno kuHarare. Vana vangu nguva dzese mukoma ndiri munhu asina chainacho mari handina asi vana vangu ndaivada amai vairamba nevana ndaiti ndikakumbira vana kuti ndakumbirawo vana kana kuholiday amai vaindidavira muromo wokuti single mother ihure haipuwe mwana musikana unonomudzidzisa chihure uchanomuratidza vana baba vasingaperi ndo muromo ndaidairwa namai vangu. Imimi muri uri sori kuvunza mvunzo amai ndo vakautaura ini ndoda kuti mungokonfirma because kana murika pamwe maclients mamwe anogona kubva tanzi atouya kavana varipo. imi munotengesa here muviri wenyu kuti murarame? Kwete handitengese muviri wangu ini ndinotengesa mafuta ekuzora cosmetics ndopinda mutauni ndohodha mafuta ndopinda muraini dhoto ndotengesa ndo zvangu zvandinoita. Makambogarai namai venyu kuno kuHarare kana kuti kugara navo mafirwa nemurume zvekuti vakabva vaona kuti mwana wangu kubva paakafirwa yave pfambi? Kwete vana havana kutanga kuramba navo baba vafa. Okay. Vana ava kusara kwavakaita takaenda tichinoona baba vangu vachirwara ndobva vakumbirwa zvikanzi vanosara kwemwedzi umwe chete ndobva ndavasiya pakuwirirana nemukuwashi. Okay. Tikati vana mwedzi uchipera vanoita sei? Vanodzoka. Mwedzi pawakapera nanga ndichiri kumboda kumboona chii vana vazukuru vangu mukuwasha ndikati ngatidzikise hembe dzevana vana vakasara nehembe shoma ngatiendese dzimwe hembe nerimwe kubheza vana kana mama vati vakuda vana kwechinguvana hapana chakaita sei chakaipa ndobva taiendesa vana vaita 4 or 5 months mama vananga vachiuya rakava dambudziko. Ipapo vanga vakuenda kuchikoro vanga uya akanga asati akaenda kuchikoro. Okay. Hakuna akanga ataenda. Ipapo ndo pakatanga dambudziko rakatozokonzeresa kuparara kwemba yangu. Murume achiti vabereki vako varamba nevana vako. Ende vakanga varamba nevana vavo? Ende vakanga varamba nevana. Murume chisiri chikomba asiri mukwasha womusango ari mukwasha akaroora zvine mombe iri mudanga ubva abatirwa vana zvisiri zvekuti vana vasipo shuga yaisaenda vabereki vangu kubvira nekubvira murume wangu aivachengeta chese chavaida chese chavanetsa vaitaura kuno ndokwavaibatsira vaningi navamwe vesana vangu vasati vaenda kuSouth Africa. Amai nokutenda tagara pazuva ranhasi nekuzobuda kwaita nyaya iyi zvimwe zvinhu zvamakaita overlook zvenyu muchingoti izvi makuta kuti ndozvakazita kuti imba yenyu iparare makudzamisa pfungwa dzenyu zvikonzero kana kuti chikonzero chimwe chete kana zviviri zvamukati nhasi makagara mukati chii chaita kuti vabereki vangu varambe nevana vangu vana vazukuru vavo vari vanasikana inini nemurume wangu tiri vapenyu zvichida mazoro murume ashaya vaigona kuzoti single mother nodzidzisa vana chihure rwakanga riri rudo rwakaita sei rwokuchengeta vazukuru venyu imimi nemurume wenyu muripo? Ipapo handizivi ngoma nanhasi zvinondinetsa nanhasi zvinonditambudza nekuti kuramba nemwana womukwasha kusvikira baba vake takapesana kusvikira vakafa uchingoti ndiri kunyima vanhu nanhasi havazive kuvara baba
yakava nyaya yakanetsa zvekuti kunyangwe nepakafa baba vavo veukama chaivo havana kutaura kuti baba vevana vafa. baba venyu ndibhishop vanoparidza chii mukereke pakuvaka dzimba kana ivo vachiramba nevana vevakwasha? Ainyanyorambisisa pavanhu vaviri ava, ndibaba kana kuti amai nevazukuru? Pekutanga iramba ndimai. Baba vakazenge vakuramba navo ndiri ndega vakunditi mwanangu upenyu hunogona kukuremera uine vana. Ndoda kuedza kutsvaka chikonzero chaita kuti amai venyu varambe nevana imimi nemurume muripo. Handichizive. Imi zvangasingakunetsei? Zvaindinetsa nanhasi zvinondinetsa. But mune kodzero dzekutora vana venyu kana nechisimba. Chakaita kuti mushaya simba iroro rekunotora vana venyu chii? Kunyangwe nazvino kuvatora kwandakaita ndakatovatora nechisimba chekutoti pavakauya vakatouya vana vasina kana hembe yekuchinja. Ndakatovapowa vasina kana hembe yekuti vachinje. Vakatosvikopiwa hembe dzekuchinja navavakidzana vangu ndichitsvaga mari yekutanga kuvatengera hembe. Hembe dzakasara vachitouya ndakatoudzwa kunzi zvikoro zvichivhurwa patadza kudzosa vana ava unoona nepolisi. Ndakazodayira kuti ndakuda kuona mupurisa anondivinga pavana vangu achiti ndipe vana vako, achiti ndipe vana vako, ndinopa mumwe munhu, ndinopambura. Ndiye mupurisa wandakuda kuona. Chinondinetsa chinonditambudza ndikatarisa chimiro chekumba kwedu chaiva chimiro chaifanira kuva neumwe hunhu kana nechimwe chimiro. Baba vangu ndibhishop, hanzvadzi yangu mufundisi, mai vangu ndisabhuku, kumusangano ndisekretary kuwomen's league eZANU-PF. Sandaitarisira kuti zvigaro zvavo zvavainazvo zvese katosa sabhuku anomirira kodzero dzenharaunda munharaunda, anomirira kodzero dzemunhu wese munharaunda. Bishop vanomirirawo kodzero dzevanhu. Mufundisi anomirirawo kodzero dzevanhu. Kumba kwenyu kuna mufundisi nabishop. Ubishop uhu wakabva kupi chichangira pana baba? Vakagadzwa vamwe vanoti icalling here yekuti vakazopedzera vakutonzi ndimubhishop, kana kuti wakatanga vakura? Hunotanga sei ubishop? Kuna baba vangu inini ndinogona kutora ndichiti icalling. Okay. Nokuti baba vangu inini waiva murapi mukuru wechivanhu. Vakatangira kuchivanhu. Okay. Vakuchechi kuchiprofita chaiko. All right. Aiva murapi mukuru. Aiva vairapa. Zvekurapa. Varwere vaigara vakazara pavo. Vebese vachipora. Vazhinji panguva iyoyo vaivaziva nezita remadunhurirwa rekunzi Tumbi. Kureva kuti chii? Kaingori kambuso kavaingoimba. Okay. Kaingonakidza vanhu vovapuwa zita vakanzi ndiTumbi. Uyu mufundisi? Mufundisi isu takazongonzwa nzi vakuprofita. Mwana wanyasiko. Takazongonzwa nzi vakuprofita. Vakuita mashura, vakubata zvikwambo, vakudai tsengoitawo zvekungonzwa. Handiti. Sasa takambozviona. Handiti. Kusvika tavazongonzwa nzi vamufundisi. Vane branch ravo, vavhura yavo kereke inonzi New Salvation, kana kumusha vakatonobvura rimwe branch kereke iyoyo iriko inonzi New Salvation. Mashura iwayo vari kubata. Kana kuseka navo serugare. Kana muchiona kuti tichitaura nyaya handisi saizvozvizvi, muchiona kana mwana achiseka, zvinokupai chidzidzo chekuti chii?
kana tichishambisa mwana mudiki muzukuru wasekuru zvinokupai chimiro chokuti zviwanikwa zvemumusha zviwanikwa zvemumusha handiti. So chikumbiro chenyu vanhu vadzipazara nhasi ndechekuti muwane rubatsiro mukwanise kusvika kuzhombe munosvitsa nyaya yekumapurisa. Tunosvitsa nyaya yekumapurisa. Handiti. Saka makasununguka here kuti tipe vanhu nhamba vanokwanisa kukufonirai kuti isusu tafunga kuti tiise dhora rekuti musvike uku, kana kuti masangano anoti nyaya yenyu tainzwa uyai kuno tikubatsirei kuti kodzero dzemwana kunyange dzakambunyikidzwa pane mazuva anofanira kuwana yatinoti justice. Icho kwadi ndakasununguka mukomo. Handitika. Taurai namba dzenyu dzamunoshandisa amai. Namba dzangu dzinoti 0776 363763. Handiti. Panobuda zita kuti chini? Mutoyiwa Mutinzi. Mutoyiwa Mutinzi. Mutoyiwa ndokuti chiwo? Mutoyiwa ndokuti chiwanikwa. Oh. Handitika. Aya, right. Hongu inyaya inorwadza. Inyaya yatinotaura zvedu tichiseka kana parufu vanhu vandase vanoseka. Handiti ndozati pana mwana unogona kuzoti amai vaitoseka kuratidza kuti vanga vasingarwadziwi. But ayo iri kundirwadza mukoma. Ndiri munhu ane chirwere chemwoyo. Mwoyo unondirwadza. Ndikabayiwa pamwoyo vakandinobayiwa zvinorwadza chaizvo. Asi ndachemazve nenyaya yemwana. Chanyanya kundirwadza mukoma. Chinhu chokuitikira mumba chinorwadza. Dai ari mutorwa yaiva nyaya yakareruka. Asi ishi inorwadza. Kusungwa kwake, kuenda kwake kujeri, kune pain futi kwandiri. Baba vangu vasungwa. Asi ndichirwadziwa futi. Baba vangu kanganisa vangu. Nokuti hanzvadzi ndikaitarisa ndibaba. Handiti. Chazvakanakira ngatiti vazosungwa vaonekwa vaine mhosva kujeri irehabilitation, kuno kubviswa musociety wonogadziriswa unhu hwawaita hwakashata wodzoka zvakare musociety. Hakusi kupera kwoukama, hamusi kuuraya hanzvadzi yenyu, asi kungoiranga kana kuti iri kurangwa nemutemo wenyika kuti zvawaita izvi zvakashata. Chazvakanakira vanhu vakuverengera nebhuku remutemo. Zvawaita izvi zvinonzi makore aunofanira kunge uchigara ndeakati, kwete imimi aiwa. Kana mutemo wacho neni unondibata, kana nemiwo unokubatai zvakare kana wautyora. Saka pana patingagare kuti tifushire mutemo kuti usashande, isu tisu takauisa zvakare kuti uchichengetedze mutemo iwoyo. Asi handisi angoti kumakereke kwamunoenda uko vanoti chii nekubatwa kwemwanasikana chibharo. Mafundisi kana achiparidza kumberi uko, hatisi kuti zvenyu makanangana nemufundisi wenyu, asi semunamatiwo ndozvati haisiyo chechi yekutanga yamakatanga kuendai kunzwa mharidzo. Uyezve ininiwo futi ndakamira ndiri pano ndiri muvhangeri. Vanondiziva vanondiziva nerekuti Evangelist Juliet. Ndiro rimwe zita rangu ratobetswa napazvavo. Nyaya yekubatwa kwevana chibharo inyaya inorwadza kuti tidzipfutsire munyika. Nekuti nhasi ndewangu, mangwana ndewako. Inyaya dzinouraya mwana. Tikatarisa mubhaibheri mukuroorana zvinonzi mukadzi anotorwa iri mhandara, asi mwana abatwa chibharo haisisiri mhandara. Mwana abatwa chibharo anokanganisika pfungwa, mafungiro kana matambiro nevamwe. Vamwe vacho vakashaya counseling yakanaka vanopedza haroorwe. Umwe anopedza aita chifambi chokutoenda kubhawa. Ndakashungurudzwa kare
umwe inova mhandu kuvanhurume kuupenyu nekuti kubatwa chibharo kumbunyikidzwa kunorwadza. Saka kumakereke vafundisi vavhangeri madhikoni chinhu chinorwadza kunzwa kuti mwana abatwa chibharo uyezve chinhu chinomirirwa nevafundisi vazhinji vachiramba kumbunyikidzwa kwevana vachimiririra kodzero dzevana sevafundisi nevavhangeri nemadhikoni mapastors maprofetsi maprofetesi maelder vanhu vanomiririra kodzero dzevana vachorerwa kodzero dzavo. Handiriga. Aya, ndatenda amai nokutenda. Rega zita remwana we. Ndio zita remwana wangu iye. Handiriga. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.